guys, for the people. Yo, nasi ranga bishi makumanga achikwira nekudzika nekudida. Ndangokutendai guys for the people. Ndangoti ngasi maisimba vakasuwa. Ndoda kuti vagondiudza kuti vakasuwe. Havasi kunyatsa kundiudza because kubva zvandadzoka izvizvi kubva pamupanda wana vakangoradza kusuwa. But anyway, handisi kuziva kuti vakasuwa nenhau yekuti vanditaurira kuti hanzi uyu ndiye andiudza ndamufunza kuti kuchikoro kwakuri sei. Simba akati kuchikoro kwakuri right ichi ndikachivunza waenda kuchikoro kwakuri sei zvikanzi kwakuri bo vakagerwa vari smart vana panapa vakanaka zingamboiti saka ndobva ndachiti zvakanaka ndichibuda nepasuri yamuri kuona mabhuku aya nepenzera idzi iselotepi zvayo iyi akuchiti hanzi ndanzina madam usauya kuchikoro kana usina mari yekunyora matesti mina muconfused and I was shocked ndikati mari yetesti yei zvikanzi yekuti ndinyore matesti asi vanhu vatanga kunyora nhasi iwe kutanga kunyora dini mangwana ndo paanzi usauya kana usina mari ndobva namuti ibori mariko zvikanzi $2 ndizvo azonditi $2 ndimbabatanya kwandi ava mazondiudza zvema$2 imobvisa madhora saka inini guys for the people mind you grade 1 I think kumhuri kwedu ndakapesa kumanzwa nezvawo kare dzatokutodarika 7 years 10 years saka ndatorohwa nehana kuti grade 1 anobhadhara examination fee ndikavhunzwa nabatanya babhindo vazonditi kwavo kugokokoko vari kutonzi paridiwe $2 ndikati ndiyei saka $2 anenge achidiwa grade 1 zvikanzi ndo zvavari kuita because vari ngada kuti mapepa ekuprinta ndo zvandahwapa ndikati aiwa zvakanaka maisimba ndikati handiti muri mbinga here mazuva ano mongotora zvepane iya yekera ibhengi renyu riya mondobhadhara ndikakuti ichi ndavati hazvigoni ndakakupai mari yekuenda nayo kuchipati kubhadharira mwana wani kuchikora munongoenda nayo zvanditi mozviona nekuti wai ndaramba kuti mwana apuwe mari guys ini ndiri kugara nemhuri iyi zvokuti simba apuwe mari yekuenda nayo kuchikoro ini I refuse nekuti the next thing chandichaudzwa ndechekuti mari yadonhera mudondo mari yazoti pandatsauka yadonhera muchikwenzi kana mumauswa kana kuti yawira murwizi handisi kutomboda kuita tata machansi never saka ndavati imi maisimba sekuinda kwamakamboita neimwe mari kuchikoro chingoitai seizvozvo haikuona kuti munopa simba handiti munozviona so now ndakuda kuchivaudza zvimwe zvinhu because maisimba ndakambenge the reason why ndisina kuzonge ndabudisa mumwe mibvunzo yakawanda mumavhidhiyo after tavapa mari because handizodi futi situation yekuita sekuti ndiri kukontrola kana kuvatongera zvimwe zvinhu but ndeda kuhwa kuti the way they plan yakamira sei kana lese vakazonzi munhu avapa $20 I know my Shemarians they can bless munhu but neniwo ndiri paground ndoda kuona kuti thinking capacity when it comes to spending yakamira sei but I did not show that purposely on social media so ndavasiya ina I thought kuti vana vanga vasina mabhuku nemapenzera so ndakafunga kuti the next thing chavachaita maisimba ndechekunotenga mapenzera because I remember musi wekutanga vakanditi wanga asina bhuku saka ndangofunga kuti pavachaona mari vachandotenga mabhuku ine mari baba yekera paya saka ina ndakatora soti handidi kuvavhunza purposely so now nhasi kozoita mumwe mushemarieni wati ndoda kublesa maisimba nemuchairo ndobva tata suggestion kuti no iweweka handisi kuda kuti ndivakontrole kwachi but for the past few days I think I saw what I saw handitika when I saw that ndikanoti no it's best kuti someone pacha nditi maisimba ndoda kumbowa for the meantime ndiri panapa it's best to invest mune zvinhu zvakaita semabhuku aya mukuona chikatoni ichi chega ichi ndachitenga $2.50 amozviona mapenzura ndobva ndamatenga ne50 cents zvobva zvaita zvakadai $3 saka ndaitonga pamwe ndo zvavachatanga kumanyira kufunga kuti mabhuku evana handila kuona zvichiita seizvozvo vanewo zvavakandotengawo zvavo which is good kudivi kwavo handitika so now ndataura nemunhu iyeye tikawisana kati no tenga mabhuku vana vakwanise kuwana chekunyorera ndo andaona but ndanchida madhuko ndatomboita almost an hour ndichiti nditsvage ngavasandipa madoko ndoda akareba
vakatamashayiwa then neziselotape iri $50 iri saka meaning kuti zvinhu zvedu zvakadai thats $4.50 handiti unozviona iri budgeting yako uchida kuti ini ndikabhajeta sezvizvi ndichasara nechenji yangu yakadai ndozoitawo zvimwe zvinhu ndo zvandaifungawo but haisi problem ini ndazobatsira nhasi pakufunga sezvizvi then pane something chandarequestwa nemunhu iyeye kuti ndigopa maisimba zvakare saka zvimashopu zvacho izvo zvinotengesa chinhu ichocho ndasvika vati vharei saka ndichazovavinga mangwana vanhu vemashopu iyoyi ipresent munoziva nonzi present gift munoiziva chipo mochiziva ndiyoyo gift kana chipo kana present se imimi muda ndipa coca-cola nerofu rangu riya chipo chenyu chamuda kutondipa musi webirthday so ichochocho mapuhwawo chipo nemunhu handitya chekuti kana mondocheka maoko enyu musakuvara saka izvi zvinhu zvandabatsira nemunhu iyeye kuti tionesane kuti izvi ndezve yabva pamutsvairo handiti so ndamboti guys it's a big disclaimer kuna vanoti uda kuvarongera zvinhu zvavo and I'm saying this after ndati ndaona zvandaona and learned what I've learned so that's the reason why tataurirana nemunhu watenga mutsvairo yeye tikati manje watenga mutsvairo sezvizvizvi wauri kureva asi apa pamunhu yeye anoda mutsvairo yake iri 2 iri ndeyekuharare mutsvairo ndabva ndatogara ndatotaura watenga mutsvairo miviri munhu iyeye saka anoda kuti sisi vake vari kuharare vagopuwa mutsvairo iyoyo ndichaita plani yekuti mutsvairo iyo ndigoibatisa saka ndoda kuti tizogadzira mutsvairo 2 handiti wecustom saka pamutsvairo 2 iyoyoyo inini nemunhu iyeye taonesana kuti vana vechikoro mabhuku mabhuku nemapenzera because tinendesani chekuti musi wekutanga makanga manditi waasina bhuku nepenzera asi so zvamakandiudza taive chokwadi anga asinazve nemabhuku anga asinazve handisi kureva nemhaka ndikureva nemhaka taura icho handi zvakanaka kuti nevo vanditenderawo kuti nditaure ndichidero saka mangwana vanotoenda nemabhuku aya murodza penzira kazhinji vamwe vanovhuna nepakati murodza chihafu musavapa dzose dzimwe moviga mazviwa dzingapera dzose saka ndo zviripo izvi saka apa maisimba muri munhu watenga mitsvairo iyoyo yakakupai mabhuku iwayaya wati ndoda mitsvairo muviri iri kuinda kuharare kuna sivavo andika now mapuranga edu ekurufisa guys akwana ndingombotanga ndataura inini iwo vozotaura akwana patakuinda pamazenge because zvipikiri tinazvo taimwaya tinazvo everything I think zvatiri kuda kuti zvizenge zvichibatana nemarata tava nazvo saka marata edu ndo atatarisana nawo ndambotobvunza futi nhasi just to confirm vava vachiti vane hema $13.50 ndo zvavandiudza inini aiwa ndinotenda ndaonawo mabhuku echikoro nemapenzo neselotepi ndazviona zvapiwawo mhuri yangu kuti vana vangu vanyorese vadzidze chikorowo zvakanaka ndiri kukutendai chaizvo nebasa guru ramandiitira zvirambe zvakadaro ndoba ipapo ndiri kupa kutenda kukuru imba yangu yapera mudhuri wese ndakukumbirawo kwamuri muri yose yeAfrica ndakukumbirisisa kwamuri pakutenda kukuru kuti kune anenge ainachowo zenhe rimwe chete zvaro vangotibatsiravo kusvikira akwana nyangwe ane maviri ichibva yachipera iroverwewo ndigone kugarawo pakanaka nemhuri yangu ndiri kupa kutenda kwakakura nebasa guru randiri kuitirwa totenda nemapenzera amatipa nemabhuku nesotepi makadi ikoko isikuno tinofara sese takadai nana mukoma nana sisi ndokufara kuti imba yangu yapera ndechichiwanai mama nangiri marata ichipera zvachose ndakude kutendai mabhuku nemapenzera nesetepi ndavanga wanake maviri kana kuti rimwe kana kuti matatu ichipera zvachose maviri manje mazenga right hamona pandaireva pana ichitsanangura I think ndapana mwana 1 or 2 andambotsanangurira nhasi kuti
maisimba tikavati tendai sei kutenda sekutaura kwatiri kuita kunoku vanoita challenge pakubudisa mashoko vanotombovhiringika kadzimwe nguva nhasi zvitori nani vatombotaura dzimwe nguva vanogona kungonyarara saka isusu manje nekuramba tichigara navo nekuramba isusu zvedu vaenzi except mhuri yavo ivo ini ndakadiscover kuti maisimba vanokwanisa kuti vatende zvinosvika pamwoyo dzevanhu kuti vari kurevesa zviri kubva pasi pemwoyo wavo zvavari kutaura through mikunamata inhema dzangu here baba Simba. Pane mumwe musi takambovati taurai vakachema maisimba tiri pamba apapo ini ndakatombokonfusika vakati vanobva vatanga kutya hani munozviona saka nekudero ndakaramba ndichida kuvazama kuvataura navo nyaya achiita sei kusvika ni mumwe musi tazomboti ngatimboitai pureya ndo pandikaona kuti maisimba anototaura uye zvekuti vanhu vari kupa vanonzwa mwoyo wokuti vanoda kuramba vachidai zvizvi tavatinamatirai mazengi wayayo vaiita 1 hour vachitaura hamunozviona nekuti ndo pane strength yavo kuti vataure nemi vakataura sezvandakaita zvayo kuti face to face vanotambura singambotoiti saka handitozivi dzimwe nguva kana utori pane unohane anotoroti vatoti papapapa kudai so saka ndangoti ndingopawo disclaimer guys kuti mukaona tichiti ivo vari kunamata indonamata unavo padivi ndipo kune strength yavo yekuti vatende vanhu vari kuvapa zvinhu haisi nyore kuita zvinhu zvamuri kuona zviri kumashure izvi through ivo vachitaura nemi mashemarians akabvisa the only way avakakwanisa kucommunicata nevanhu iprayer ivo feya kuti vagona izvozvi vanga vatokangamwa kuti chii chatiri kukumbira nhasi havasi kutonyatsa kuziva kuti chii hamunozviona nyange ndikavaudzira kuti taurai zvakati vanogona kutongokangamwa kuti ndati kudi but the moment yatinovati huyai apa muite prayer izvozvi tikavati huyai muite prayer apa 20 minutes ndotozovakata kuti amen hani munozviona saka ndokune strength yavo vanokwanisa kucommunicata nevanhu through minamato saka mwana ofunga kuti pamwe tiri kutamba but hatisi kutotamba hakunawo zvakare I think munhu wakanzi iyi ndio formula yekunamata nevamwari nekuti chandizoziva nechekuti minamato yese inongosvika vanhu vamwari hakuna muprefect unoziva dialogue chairo kunzi mwari vanoda kunamatwa sezvisi tirega hedu isu tirambe ticha zvatinoita hamunozviona manje vanotitevera varamba vachitira seizvo but isusu I think mangwana muchaona maisimba vanokwanisa kuzoti vataure nevanhu through munamato wavo ndinovabatsira zvakare kungoti hangu ini ndiri munhu wakavhengedzera saka vanhu havazozvihwisi kuti ndine chitorevesa here indine chitorevesa handisa ndamboita prayer warrior muupenyu hwangu bwendoguno ndaita munamati mukuru kwazvo even me I feel it I can feel my spirit kuti iri kutoita kusimuka kudai neprayer dziri kuitwa pano everyday ende zviri kundirerutsa hana yangu handidi kurevera nema nditori different person changed kuda panichatobva kuno ndinenge nditakutonamata everyday semunamato watiri kuita pano mamuzvona ndakapedza kunamatawo kare ndiri kutodzidziswa namaisimba maisimba makaita basa makandidzidzisa kunamata mohwasei makadzidzisaini kunamata monzwa sei nemivo ndiri kutendai ndiri kudzidziswawo kuti kunonamatwa sei saka zvobva zvagarawo mupfungwa dzedu tichifara nebasa ratinee tichiitirwa tichidzidziswa dzidziso mafambiro oupenyu tichitevererawo izvozvo pasina anopikisa kusvikira takatasira zviitiko tichiwirirana mukati memisha matiri pano saka maisimba muchipedzisira tichivharisa munohwasei makadzidzisa sisi chero kunamata taurai tinzwe kudzidzisa haku ndakavadzidzisa kunamata asi nerimwewo kana ndatadza kutaura anondidzidzisawo asi kuti havadidzidzisi nehayo amen mapedza kutotaura bye guys for the people